Mangara anonzi Chirimuta, then mumangaro vanonzi Tejas nengundu naTakudas nengundu achimhangara nyaya yekuparadza muvhireji maChirimuta kunze kwemutemo. Saka vaChirimuta inokumbira kuti mukuru dare zere. Emaitaini pamusoro madzishe edu, pamusoro Mambongezi, vadare vose vari pano pamusoro yana mai. Ndiri pano ndini sabhuku Chirimuta, ndabva dunhu raChief Mashamo. Ndabva mudunhu raChief Mashamo ndiri sabhuku Chirimuta. Mhosva yandakakwirira kudare rino ndekuparadzwa kwesango remusha wedu. Ndinodzidziswa ndiri kumusangano kwandanga ndiri emasabhuku kuti ndabata vanhu kuno, asi vanhu vacho ndinavo pano. Ndinobvunza kuti ndanani, vanopiwa foni ndotaura navo. Ndinovabvunza kuti ko zvafamba sei kuti muuye muteme kumusha kwedu, next door village. So vanokundikana kundipindura, ndikati imi kumusha kwenyu mune sango, hamutenderwe kutema ikoko. Kwakutenderai kutema musango redu ndiani? Vanotadza kudaira zvose izvozvo. So ndinobvunza kuti ndiani nani? Ndinonzwa ari mwana womunin'ina waTedhi Nengundu nemushandi wavo. Unfortunately mushandi wavo anga achifanira kunge ari pano hapo. Ini handimuzivi, vakomana vechidika. Saka ndazosvika paground ndakada kunatsonzwisisa kuti zvakafamba sei. Vakanga vatobatwa vane imwe lodi yehuni, asi pane dzimwe dzavanga dzatoenda, vakakanya zvidhina. So ndonhau yandakwirira pano kuti vakatema, vari kutema musango medu. Ndini sabhuku Chirimuta. Sango redu raparara mambo nevanhu, tongoona sango rakaparara. Saka vakabatwa, tine komiti yeEnvironment. Ndakatongoona kuti ngandisuduruke mudunhu medu kuti zvingove zvakangondisunungukirawo. Ndo zvakaita kuti ndiuye kuno. Saka vakabatwa nememba yeEnvironment. Pamusoro Mambongezi nemadzimambo akatikomberedza, zita rangu ndakatoshamisika richinzi Tedhi. Ini handina kutsika kwaChirimuta, hapana akandibata kwaChirimuta, handambosvika kwaChirimuta. Vakomana, uyu mwana womunin'ina wangu nemukomana anosenza kumba kwangu, ndovakakanya zvidhina. Vachibva vataura naMurambiwa Gofa uyo agere kusero, ndobva Murambiwa ati kuvakomana ava ndokutemerai huni. Murambiwa akazoya kwandira achiti monitsvagirewo bhakidhi rechibage kana vakomana ava vandipa mari. Andi muri kunzwa? Inini kwaChirimuta handina chandingakwanisa kutsanangura kuti ndakasvika kwaChirimuta here, kana kuti Chirimuta akandoona here, kana iye wacho wekuEnvironment wacho kuti akataura nini kwaChirimuta akandoona papi. Handizivi kuti ndamirirei kuno kudare kana kuti ndawire, handinatsoziva ipapo. Vamuri kuti vakavaona vari kuti vazinzwai marambiro vari kuita? Vari pano. Kavataura pamusoro Mambongezi nemadzimambo ose ari pano. Ini ndini yakubata vakomana. Mushure mekunge ndawana mukuru achitema huni anonzi Murambiwa Gofa, aitema huni nyoro musango medu. Ndikati ko makutema huni musingazivi sei, chikonzero sei? Nekuti takawirirana musha medu kuti tinoti kana tine dambudziko kana zvida kuitwa tinozivisa komiti zvinhu zvirikuwa zviri pagwara sabhuku achiziva. Zvadaro tikati ko huni dziri apa dzakatemwa dziri apa dzaenda kupi? Zvikanzi handizive, uyai muone bhutsu dzevanhu dziri apa ndodzikuratidza kuti vanhu vaita sei ndovaba huni idzi. Iye haana kuti asarimo muvanhu ivavo. Ndikati aiwa rega ndironde vanhu ndinovaita sei ndinovabata. Ndaronda ngoro yevanhu ava, ndakaironda kusvika ndanosvika payakabuda, ndobva ndaironda nekwayaienda ndikanosvika baba Tedhi Nengundu vari mugadheni. Ndikati Chikonamombe, ndiri kurendawo ngoro yaita sei yatora huni kumusha kwedu, tabiwa huni kumusha kwedu.
mhinduro yandakapiwa nachikonombe ndeyekunzi mazviona zvinorwadza makambotiitiriwo izvi mazviona kuti zvinorwadza ndikati chikona mombe ndinokurespektai zvinotyisa ndakavataurira katatu ndikandoita kunga kuti kwandauya kwamuri muri munhu mukuru wokuti kana dambudziko raitwa nevana munofanira kunge muchiita sei muchitambirawo kana kudzora zvadaro ndikati aiwa ini chega ndiro ndichi vanhu vakati vari kusangoko ndakasvika pana vakomana zveshuwa ndikati nhai vakomana zvafamba sei zvikanzi takabhadhara mari yekunhengerekena yekuti titemerwe huni ndikati musango menyu hamuna huni here zvikanzi hamubvumirwe kutemwa miti ndikati saka kwedu ndokunobvumirwa here zvikanzi hameno ndikati no nyaya inisiyana nayi ndakuenda ndine kwandinoiisa ndobva ndasvika ndobva ndaisa nyaya kuna sabhuku ndaisa nyaya kuna sabhuku masikati iya tine garden rebusiness unit nhengerekeni project ririko ndiriko iko kuyawo ndakanzwa ngoro futi ikuratidza kuti kune ngoro yekurodwa futi kuyawo ndobva ndatreka ngoro ndakaenda kumhiri kweganga ndida kutreka ndoona kuti ngoro inofamba sei ndakavaona vakomana vafuti vadzoka futi kuti kwandambovatsiura kuseni vatora huni dziya ndobva ndavamisa ndikati regai ndifonere sabhuku ndobva ndafonera sabhuku zvikanzi vapei foni ndobva vataurwa navo vakanzi chiendai munoisa huni pai pamba pangu modzora dziya dziya dzamaendesa kumusha kwenyu ndo matsanangurira andingaite ishowa uyu mwana womunini aiwa anogara nemupenya but ari kuharare tambodzoka panaye mukomana avo baba vabva kutaurawo kwamboona maka zvinhu zvavatsanangura tingati vakunyeperera kana kuti unotikidinavo matsanangura avaita ya kutibata tichitakura huni vakatibata tichikwati takutakura lodi yekupedzisira wozanzi ri 3 3 roads makanotema huni handisika aiwa hatisiri sitakatema hamusiri makatemesa ndizvo sitaingotakura chete ngatemesa huni iri maitengeserwa makatenga huni kumunhu anonzana murambi wabo ndimakatema huni saka ndimunogarawo ndimunofanira kugara ndopatiri kusumudza rwoko kuti chiri munhu angadai tatopedza ngaoeba imi ndimuri kupedza kuti nyaya ibude chete ndimakatema huni here baba ndokwadi mambo unonzani zile murambi wamubayo murambi wambayo sabhuku indewa awo de avo pamwe kunokunosiyana matengero azvinoita kutema vanofanira kutaura nesabhuku vokumbira kuti nebasa ratoda kuita voradzwa pano panotemeka bcause pane nzvimbo dziri kuprotektiwa nenyaya yekuti masango anopera tosara tiragwenga nyika yachi ipapo mambo ndinobvuma asi inini chandakandaita ndechekuti pane munin'ina wangu anosenza nevava kugadheni ndiye wandaendapo shoko zvekuti dai akarisvisa shoko iroro kuvanhu vanoita nawo project kana zvanzi kwete pamwe ndikadaenda angozviregera azvo saka zvinezvi makakanganisira sabhuku ndobva akunzai kunu saka kuribisai inini kutaura chokwadi kuya kwandaita kuno kumamboka ndatongowiro chikonomba nekuti inini zita rangu panezvekuti danda ndisipo pamwe maitongodzora chikonomba muchitenda noya nemunhu akatema ndimi here makatema ndini ndakatema saka ndimi mune mhosva iyi ndoyatikuda kuribisai aiwa vinonzwikwa mambo
hatisi kuda kunyanya kurimbisa isitereki. Toda kuti next time muende muchikwanisa kunorespekta wani sabo. Saka sabo munomupa mbudzi wani. Wani yacho moisa kuno. Saka ngani? Munomuripa mbudzi sabo. Mozonotaura naye zvakanaka. Ndirini apa? Pari kuuya mbudzi. Ngati muchima kuva muisa mambo pandiri panapa ndinganyepa. Ndingati muchitu mazuva. Toti chimwedzi unachi. Urapuwa tutezi. Kwendiri na mambo. Urati zvipei nyika makasimuka. Makasimuka chitudzi haiti munobhadhara rini. Sabu kana iri mari $70. Ndombotanga ndagara pasi nevakoma vangu kana vaitamba. Basi vacho pari kupi? Basi pamunoda kugara pari nechekupi? Aiwa kakutaura nevakoma vari pano izvi? Aiwa havapo zvavo pano. Saka isu todii tongozisiya zvakadero serufu kuti zvakanhu najesu hauzivi musine mbudzi. Wotoda dheti kuti sabhuku anowana mbudzi. Ngozi kuti inini ndigone kukupai dheti mamboka. Tobai. Aiwa ndozvandiri kuti ndipe dheti ndisati ndataura nevanhu vacho kuti vanokwanisa kundibatsira. Saka tokuti kupera kumwedzi uno. Zvinombotoraya but zvamataura zvinoteedzerwa asi tombotaurawo nevanhu vanobatsira. Ndai munoita zvatawirirana sabhuku ndiratomuzwa achifona kuti ndapuwa zimbudzi rero rinobereka zvisingaiti kuti. Yekunomoisa kupi? Kana mukarega. Isu hatizopeti maoko nekuti marega. Mbiri haifaniri kusara kwamuri, handi Jesu makamudza achiti mbiri kuna baba. Saka tinozongozama nzira dzokuti mbiri idzoke kudare kuti dare rinoshanda. Mufamba zvakanaka. Pera kwemwedzi. Right, chief judgment yati munofanira kuva netumbudzi imwe mopa sabhuku inouya musi wa 30 September. Mouya nazo imwe munopa sabhuku ikoko kumusha kwenyu. Yatenda.